basa noti muimbo rwekuti mwana waine murume wake vakomborerwe mwari wava Wedzera pavari kubvisa ipapo vari kutirangarira kuisine nguva mozotipowo munamato kuti tikwanise kuvhura kuti tiite basa kana ndichikumbira kuti vanhu vaimire ngavaimbira vakamira kapazvinhu zvavo mumire makamira pazvinhu zvenyu tione ndika ndione mazita handisi kuda vana vatiomirira uku Nito Manenji Collins sekukori uyaya mirai pazvizvinyu renadhandripu tapasunda mirai pazvizvinyu mupaso tafa kaseke meki andike izeketwa mafumani Zimbabwe mama wangu vari kuti mwana panapa Zimbabwe hanzi vambodzika Thomas Kazembe mkonda akanga mutaenda kumbira yangu mkonda ngaenda kuimbomira pakasimba apa sekerani next time atitezvozvo vanenge vasipo zvatenda kuita mafanisi vanenge vasipa ndipepulozvinasi fuka naka kadzura Ajita amai machembera haya pakuita machembera mira apa ni munhu mwenga uya ngombe deka sianga
kutende Jehovha nevana makasva kwatiri Jehovha tavawanika vachitiropafadza vachichengetedzawo kudai Jehovha. Jehovha izvovakomborerai baba nokuti muri Mwari vaitirei zvakanaka vanzvengese pane zvakaipa zvese Jehovha vatungamirire mukati meupenyu hwavo nezvese zvavari kutiitira kudai kurangarira machembere avo kurangarira hama dzese Jehovha. Vapewo makore akawanda ekurarama Jehovha varamba vachiita zvakanaka kwete kwatiri chete vari kune vanhu vese tinongokutendei Jehovha nekuti muri Mwari varopafadzei aizovai navo pese pavari vaitirei zvakanaka vamunamata nokutenda ichiti Jehovha pase pavabvisa wanikwa muchitutsira nekuti muri Mwari. Handinyore Jehovha atitutsirai nekuti muri Mwari zvavari kungoita mwaiti madistribution center vachingotisisa kuvanhu vese vambe mucharopafadza nekuti Mwari ndanamata nekutenda tisina zvese zvinookwa mambo Jesu Kristu. Amen. Hapana nezvekutaura. Makore ese kuna Benadian ndiri kuti kutenda ndikukwanisa. Gore rese vanongotibatsira dai Mwari wapo zvishuwo zvemwoyo wako. Ndokumbura ndandatenda mama ndikungokutendai. Kukutendai kusikaperi. Gore rese tinongotambira ende Mwari damuramba achiwedzerawo makore. Pane mama nezvekutaura. Nokutenda Teresa mwana wanzvadzi. Nezvauri kutiitira. Dai waramba wakadaro uye mwoyo wechimara waunawo. Nemurume wako mese muchengetane zvakanaka murudo nemurugare. Yes, amite. Ndotaurere. Ndatendawo nezvinhu zvonopiwa akamwe awejewe mari tipa Panami. Pana dotaura. Pana dotaura. Taurei. Haini ndikudzwa kufara zvikuru nezvatiri kuitirwa nevana ava. Toda kutokumbira kuna mambo Jesu kuti wedzerai masimba kwavari. Wedzerai zvikomborero kwavari. Isu kune vamwe vasingagone kuzviita izvi asi ivo neshuhu dzavo dzekuda kutichengetedza isu tiri muno Mwari vavaitire zvakanaka. Amite. Aiwa ndatenda nekubeka mwana ndamera. Ndatenda pamwari kuti Machembere afare zvakanaka chi mabonus ya. Okay. Handizo. Hamuna zvekutaura. Ini ndinotenda chaizvo pamwana wangu iye kuti anoziva kwaakabva arambe akadaro. Asati tikangomushayirwa tatoshayiwawo nesu taparara. Isu ngaaramba akatitambira tiri Machembere ake. Mumara ndo Machembere chaiwo ake. Isu tinoita kuti akomborerwe ngaakomborerwe. Ishe komborerai munhu aritibetsera kudai mugore idzva rakadai. Alright, tatenda. Kuramba chingosipaka mafanzi. Masipanzi ari kusipakwa. Heavy. akatopenda Akaipa. aramba wakadaro hapana. Aiwa handizo. Chitiroera karwiyo kekupedzisira ka. Vechechi ndimo munonyanyoziva kuti manhamba.
chine zvimwe zvekuti aiwa tinongoti kuna Tyre naChris Mwari vakuwedzere ende urambo chimborangarira ndina sekuru vangu ava sekuru Rori tinomutenda zvikuru nekuti haisi nyore kuti anorangarira vanhu vekumaraini saka tinongoramba chiti ndaramba achiwedzerwa nepaabvisa ipapo Mwari vamukomborere atungamirwe naMwari Satani asamuteere vese naChris muzukuru vangu ndotenda kuchengeta mhuri tende mhuri dzedu dzese ndozvikudza zvinokudza handizvozvo saka pachine chimwe chekuitira apa pana muzeketwa nditi saka pane zvaanasekera ndichamaendesera kumba kwavo nazeketwa tichavaendesera kumba kwavo magrosara avo asi vanhu vese vauya kuzotora zvinhu zvavo ende vanhu vakufara kwete muchana ndiyo yavo yapinda manake apinda mugore dzaari manake wachona kalenda avapinda manake lazima zoeka kuti karunyasobuda ndotauro taurei makadi yenyu atotenda nezvamukutiitira nezvavaita kumaraini aiwa zvinokudzwa saka vanongo hapane chimwe ere saka vanongotakura katakura ika maita seku mungota make sure kuti hapana anobava taseka hapana anotakura zvemumwe munhu mungota make sure kuti hapana anotakura kungoenda Gogo. sabate zvinhu zvevanhu munhu ngaangotora zvinhu zvake chete Zvesvasare. pane pamba pasina flower ndepapi because zvese tazvicheka hapana payose pamba ine flower ndiana kuti hana flower aiwa zvanhu zvakakwana Tatozidzosera uko kusina kakashuta apa. pamba ine flower vaita mutanano arizaite ndikubatire chimwe toapa next time next time Mitoti mwana uyu akomborerwe kwete ngotakura magrosari musingaiti kuti mwana uyu akomborerwe nemurume wake vakawedzera handiti kuti mangwana azokurangarirai futi
Bye bye. Mufamba zvakanaka. Sharp. Tauraika chichi kunetsa. Anditi inini ndataurire rega chitaure zvinhu. Taurai zvamukuda zvese zvichemo zvenyu zvinonzwikwa ipapo. Teresa, ndida kukutenda waita hako. Eni ndikuda kuti Mwari vakukomborere, varamba vachingokomborera pawatapudza ipapo. Ndinozviziva kuti Mwari vachakusumudza nezvauri kuitira vanhu. Yeah, sure. Ndinongoti uramba wakadaro nemwoyo wako, usachinje, uchingoramba uchingotirangarira isusu. Ndizvo takuda kuramba tichikunamatira kukuisa mumaoko ako kuna Mwari nezvaurikudisa nezvawakuita. Kutaura kuti tete vakuru zitete guru rekwaZimbabwe ndini ndiri kutaura rimwe. Saka Mwari vakuitire zvakanaka. Tikaendawo kuchechi mangwana tichiti ndogore rekutanga rineri, toda kubva tangokuisa kuna Mwari mumaoko aMwari kuti zvaurikuita izvi ramba uchidaro, usaore mwoyo. Ukaona vanokukumbira iwe ita zvakadaro. Yeah, sure, ndizvo. Saka mufamba zvakanaka kamuwane goredzo rakanaka futi. Hwezha naChris, Tasira maisekerani nani? Uya akatora iri pakona pakuya pa. Aiwa ndamubvisira. Airimi ndona nokupa zvirimo mumba. Alright. Saka bo. Thank you, Chris. Thank you, Teresa. Thank you, Clinton, Jeffrey. Thank you, guys. Bo. Nasekuru Rori kavaripo kafuti musavasiye namanenji kafuti aripo kafuti ndiye vanofamba naye. Kowedu paCanada musivataurose. Namablango changu chisaura chihombe. Musavakanganwa. Mablango ona tara rako. Icho ndio tarira tinalole. Bo. Kubuda kunokuya asi gota kudaro. Christmas ayanakidza nemutongo sipo mablango usadare. Usadare uya. Bo. Bo.